Yes. Kune mimi kulikuwa kanake. Okay. Imi makati chimi. Abunotori chanja dzenyu inoda muningdong. Inga nakadaro. Ndifambisire zvinhu zvakadaro imimi kubva kumusha. Ndikufambisire zvichiyana chomuda. Uenda musiya uyu. Ayo. Chinenge chamwana, chinenge chamwana. Aiwa Jay benziri yari yemani kutiramba kuti handiziye inini Jay. Isaska Jay. Aiwa ndati uyu mukadzi ndasiya. Amusiya muchengete muninga wangu because akaona chinomuwana. Aiwa mutiziye. Amutiziye. Aiwa ndake zvinomireka nawe. Chimodzoka ikana. Aiwa ndati uya nebackground iyo yadibuya. Mumireka. Aiwa kaneme. Aiwa kana mudaro. Aiwa mitete misiemba nini? Mireka chimoseka ndi. Ndi background obata bus. Mukunino. Chora chimire ndikupe mare bus. Aiwa ndinayo. Mira ipo kuchora mare bus. Aiwa ndinayo teteregedzation. Aiwa mireka. Itenge preparation nemari yebus. Yawe. Iwo mise sisi wako kana. Avasiye vachadzoka ava. Saka iwo ngodya manje. Kudya ikone izvo zvandakaitirwa nehanja dzenyu asi tete munodarirei inemi. Unoziva kuti manyazoziva kuti hanja dzenyu ibhrera asi muchindisiya ndichiwira pakadaro. mira ndikuudzi. Hanzvadzi yangu ambuya veve vanobata bata. Okay, ari kushingirire panhu anobatabata. Ndo akatita kuti basa rake rere raishanda paimboya nemota paipe repair. Kuye ari kugarire nemukadzi yemba asina zvare yeyo yachisayosusa Chete. Zvakangofanana. Hapana kana imba paipai. Ndikazokudza zvimunorwa nevanhu vakasvodzwa iwe. saka inzvedi asi ari kuuya handiti Andamusiya aenda pamashopu. Saka chienda kauno ndingenda mudzi kuti maigro wada kuenda. Akachirege ncheke grocery kuti aende kumusha wakabati manje isi soko bva mhanya. zvakaoma kana Famba musha unodona apa gate apa. Wi-Fi iri kungenga. Hello, connect. Hello. makadii Unobva wanditi makadii henyu ere. Unongoti wakadii hako. alright uri sei Ndikokorita sei. mukuita sei Iyo namba dzako vete. iwe mwana wanyari unganyenge muna nenhumbi nei Ina baba ere nhumbi. inayo saunoti ndingachengete nhumbi sina baba ndopenge Kunongoganza sina basa ndokuchengeta. aiwa regedzi nochengeta kwako Baby. isandibate mani unondiranisi nemurombo Unongoganza. uganze kwase kwacho Mira inzonzo. unzochika Ndokuchengeta. iwe ndezvandikona kuti Iwe mani mira izvo. Kunongoganza sina basa iwewo ndokuchengeta. usanditeronza uno kwandiri kuenda shamwari unondipinza pama1 please secho miedo shamwari Mawaneiko baby. aiwa ndisi Mbomira warechinipa namba kutozokuona seiko baby. imi mako mune mari ramunzwi vedu wee Kwarari chiko iwe iyo. ukambozvonepa mukomana anonyenga mukadzi wemunhu Mukadzi wemunhu wekuita seiko iwe. Vanhu vese vari kutambura iwe. Kutambura uta sei Kutoramba kwacho, munhu ane mari indokuchengeta baby. usandigumbe mana unyari here iwe una nyadzi wewe Nyadzi dzeiko. Chinipa kanamba kandozotaura newe. Mira kana. Chiko dzongo ndochiko. Data chichirikitika. bvunze iye mukomana arongonditeera uyu Iwe mfana unongotera iwe usikuona nhumbi. Mdara muti mfana ndiya nhumbu ndikazi ndiyako. Ndi yangu. Iwe papo mani unochengeta bebi rakanaka ere unorikuona ere. Iwe usikuona mwana nenhumbi ungofimba zvakadaro ungofimba kwako. Uyu ndoye size yangu. Ndara yo. Kura kana. Nhumbi unoiziva kuti ndi yangu. Nhumbu imudzi aya ana basa nomuchengeta bebi akanaka. Iwe. Anewe. Kasi ndiye muri dzenhumbi. Taurawo kakunongora makanyarara. aye wandisiye Mosiyana nazo kani. Ndikusiya pana baba. Yesu vana wadini. ndeshamwari Wafunga kuti wakandinama unowina ka. Awalumila. ndayendoyo Sawa chiko. iwe sana nini andirangu yekudana nechikomana chomutauni sana nini Mira kana. Kasi nomurume wako ere. Ngawo uchashaya norora. Usaka mchitambura. izvo akutomboda kunamata izvo asi ndeyake nhumbi yacho ingaita mudikini kanditombonamata pamwari vanondinzwa kuna mwari vakatendeka jehovha
ndinoya pamberi penyu Mwari wemasimba ose masikati anaye mutsvene wakatendeka. Kana dziri mhepo Mwari dzapinda mumba muno Mwari wemasimba ose ndinonamata kwamuri ndinoti go back to sender Mwari wemasimba ose. Mwari ndinoziva kuti haisi nhumbu yaJSmart Jehovha. Ndinoziva kuti haisi nhumbu yake mutsvene wakatendeka. Ndinoziva kuti vari kutomufuremera nyaya Mwari wemasimba ose. Mwari ndinonamata rima Jehovha kumayelobhoni ese Mwari ari murodhi. Jei ngaasambovatarise Mwari ngaangoone vari vanhu vatema Jehovha vakashata. Mwari makatendeka Mwari wemasimba ose vhurai maziso ake Jehovha aone utendi mudiwa wepakutanga Mwari wemasimba ose. Mwari ngaone ndiri mudiwa wenyu Jehovha ngandiite mudiwa wake JSmart futi Jehovha. Mwari wemasimba ose ndinoziva kuti inini ndinozvara nemuzita raJesu. Mwari ndinoziva kuti ane problem ndiye JSmart saka Mwari how comes uri kunzi ndiye akanomboresa. Mutsvene wakatendeka pindirai Mwari ndinoda kuona kubata kwenyu Jehovha. Ndinokupai mberi ndinosimudzira Mwari ndinovimba kuti muchandipindura Jehovha. Munamato yangu munoinzwa kwamuri ikoko Mwari wemasimba ose. Mwari tete ivava vane utsinye Jehovha. Mwari ndinonamata itai zvamunoda navo Mwari wemasimba ose ngavangodisapie pano pasi Jehovha. Tungamira imba yangu mutsvene wakatendeka Mwari ndinodzorera mberi yangu shakaramandanda JSmart riyandandandanda tendi mudiwa retetetetete vatete riyandararararararara vekumusha JSmart tende mudiwa rendererererere ratatatatatara baba riyandarabate tende mudiwa riyandaraba JSmart. Thank you Jesus, thank you Jesus. Tinodzore